Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadi zvenyu, ininiwo ndiri murume uye zvakare ndiri kuraramawo ndiri munomu munyika yevatorwa inova iri nyika yeSouth Africa. Tinongonzwawo zvichinzi vanhu vari kutambudzika muno muSouth Africa. Isu vamwe takaita mari dzedu kudhara kana xenophobia hatitoizivi. Kana mukatotiona tichitofamba munotofungidzira kuti zvimwe kuda tirive muno muSouth Africa, because mari aiwa mari takaita zvedu mari dzedu muno munyika yevatorwa. I am rich because I sacrificed my best friend, and honestly speaking, zvinyaya zvose zvandinonzwa zvichitaurwa pano zvekunzi yeye kuromba kwakashatira aniko, nekuti ini kana ndakazvitarisa upenyu hwangu hwandiri kurarama neupenyu hwandainge ndichimborarama apo pandakatanga kupindawo muno muSouth Africa, kwama patori nemusiyano wakakura kwazvo. And if I would do it, I would do it again if I have to. Nekuti kuromba inini ndinoona sekunge kwakachinja upenyu hwangu. Ndakauya kuno kuSouth Africa the very first time mainge muri mugore ra2007. Ipapo ndainge ndichiri form 5, but nekuda kwekuti ndakashayirwa mari nevabereki vangu yekuramba ndichienda kuchikoro, ndo pandakabva ndachizosangana nevamwe vakomana vainge vakauya kumusha for a holiday. Saka vakazoti vainge vachizodzokera kuSouth Africa muna January, ndikabva ndachizobatana navo vakomana ivavo. Kana mari ndainge ndisina, takafamba nenzira dzemusango dzainge dzichirwadza kuzosvika tauya kuno, then tikabva tachizobatwa nemapurisa tikadzoserwa zvekare kuZimbabwe. Tadzoserwa kuZimbabwe ndakaona mistake yatainge taita yainge iri yekuti taifamba tiri gurushushu. Pandakazouya kunoko ndakauya ndiri ndega kubva kuHarare kupinda muBeit Bridge nekuzorwa Double Up ndingori ndega, ndikazomboshanda rimwe prazi rainge riri padhuze naLimpopo. Ipapo ndakashanda kwenguva refu ndichitoita ndichitodzokera kumusha, asi one day ndakazoti ndakagara pasi ndikabva ndaona kuti upenyu hwacho kwainge kusina kana kwawainge uchimboenda, kwainge kuri kungoraramawo uchiita hand to mouth. Ndakazobva kuMessina ndikabva ndachizoya kuno kuJoburg ndikatanga kushanda ndichishandira umwe murungu ainge achiitawo zvegarden service. Aindishandisa rafu murungu iyeye ndichiita zvelandscaping ndisina kana mari yakawanda yandainge ndichimbopiwa. Ndo pandakazoita sarudzo dzekuti zviri nani kuti ndinge ndichitsvaka munhu anondirombesa, but ndichinoromba handina kuti ndikuda kuromba, ndakati ndikuda kungotsvaka munhu anokwanisa kundipa mushonga welaki. Shungu dzangu ipapo dzainge dziri dzekuti ndinge ndichikwanisa kutanga kushanda muPick n Pay. Ndainge ndakatombogadzira CV ndisingatozvizivi kuti mashopu akaita sana Pick n Pay zvinonetsa kuti semuforena unge uchizowana basa. Ndikatoita zvimakosi zvangu zvemerchandise. I later found out kuti it was a fly by night. Ndikaona kuti muSouth Africa kutoti unge uchinzi unorarama unotofanira kutoti unge uchitongwavha. Ndo pandakabva ndachizosangana nevamwe gogo ava vechiZulu. Vakandipa mafuta avakanditi kana ndikazora mafuta iwawo ndaizoita good luck. Zvechokwadi ndakamazora mafuta iwawo, asi ndakaona kuti zvainge zvoitika kwandiri ndezvekuti ndainge ndava kungogara ndichingonetswa nemapurisa, ndikangofamba ndotosechwa nemapurisa. Ndakadzokera kwavari vakanditi mafuta avainge vakandipa ainge asina kuwirirana nezvainge zviri pandiri like zvemidzimu izvi. Saka vainge vava kuda kuti vange vachindipa chitokoloshi. Ndakachigamuchira chitokoloshi ichocho. Mukoma pandakapiwa chitokoloshi ichocho chainge chisimbori chinhu kana chainge chichimboshamisira. Ndakangopiwa chimudzi, ndikanzi chimudzi ichocho chichazotanga kufema. By the time pachichazoita maziso chava kutanga kumera mamvere, chinenge chava kuzoda ropa. Saka ndainge ndakatarisira kuti ndichazochekeresa vamwe sekuru hanzvadzi amai kwangu vaiva munhu akanyanyisa kundishungurudza kwenguva refu. Ndainge ndakavavenga nemwoyo wangu wose, asi ndakaudzwa kuti it was already too late, because chinhu ichi mukoma chakakura zvekuti kana gogo vacho ivavo vekundirombesa vakatoshamisika. Within 1 week chainge chatova nemaziso, nzeve, maoko uye zvikari chainge chitori nemazimvere. Vakabva vanditi uyo mukomana waunogara naye ndikuona kuti paari haana zvinomuchengetedza, saka uri kufanira
kuti unge uchizomuchekeresa. Ndozvandakazoita, ndakabva ndachizonyora zita rake uye zvekare nekamufiro ako kandainge ndichida kuti ange achizoita. Akafira kunoku kuSouth Africa, akavigirwa kuno kuSouth Africa. Ndakangonosiya bepa iro randainge ndakanyora zita rake nemafiro andainge ndichida kuti ange achizoita, sezvo ainge ari munhu aizvinwira hake doro but asingaite noise nevanhu. Kuko vaya vakati zvainge zviri nyore kumuurayisa. Akazobayiwa nebanga pahuro apa ari kutavern noumwe mukaradi, kwava kutofira pasport. Akavigirwa muno muSouth Africa. Makore acho iwawo vanhu vazhinji vainge vasati vava nemafoni. Akashayawo kuti ndozivisa sei hama dzake. Dzakazotozviziva mushure mekunge ndazoti ndakuZimbabwe, vakabva vachizouya kuSouth Africa vakaonawo painge pakaradzikwa hama yavo. Ndakamushandisa mumhiko dzangu and I don't even regret. Kana ndikatonzi ndatoona chipoko chake, ini handichavhunduki chinhu chinonzi chipoko. Ndinotomutuka ndotomudza kuti ibva kure uko, ibva pedo neni, enda kure, dzokera kumakuva. Otodzokera kumakuva achichema. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimiko zvazvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi inini handitomborina kana regret zvachose. Even if they say I have to do it, I will do it again. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo I built my company by stealing my uncle's business plan. Ivo vachiri kushanda sagarden boy apa ndivo vakatondiudza business plan yavo yavainge vainayo. Tainge tichishandira umwe murungu chigarapo paprazi pake. Taishanda tiri magadhena tiri vaviri, inini nasekuru hanzvadzi yaamai. Mushure mekunge sekuru vandiudza maplans ose avo avainge vainawo, mukoma nashe ndakazoti ndaunganidza mari kusaidi kwavo. Ndaingova discourage ndichivaudza kuti chibusiness chamuri kuda kutanga icho sekuruka vakangofanana nekungotora mari yenyu mobva maiflasha mutoilet. So I used to discourage him each and every day. Ndokubva ndachizovapa bad business plan zvokuti vakangoti vatumidzira mari kumusha. Ndakavaudza kuti chingotumidzirai 200 US just test kuti business racho rinoita here. Pavakaona sekunge zvinhu zvainge zvava kuvafambira, vakabva vachizosiyana nebusiness rimwe ravainge vachida kuita. Mukoma iniwo nekusaidi nemudzimai wangu takabva tachizotanga business redu riya rainge richida kuitwa nasekuru, but pane vamwe tsano avo vainge vari kumusha panguva yacho iyoyo, ndo vatakati vange vachizotengesa mushop. By the time sekuru pavakazotanga kuda kutsvaka mari yekuti vange vachitangawo ravo business, murungu akabva achizotodzikisa mari dzepay. Ini ndikabva ndatosiya basa. Akarwadziwa nekusiya kwandakaita basa zvekuti kusvika pari nhasi sekuru vanogara vachingochema chema. Vanobatwa rafu zvisingaite nemurungu iyeye uyo watainge tichimboshandira. Ini ndigere bho mukoma nemhuri yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu muzukuru une hutsinye. Asi zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo I only date women that are married. Handizivi kuti dambudziko rangu riri pai chaizvo, and izvi ndo zviri kutokonzeresa kuti ndisada kuroora. Like ndinotongonakidzwa nekuparadza mamarriages evakadzi avo vandinenge ndichifambidzana navo. Zvinototanga zvakanaka mukadzi ndichitomuda, but kana ndikangoona kuti anenge andipa moyo wake wose, ndinongotanga kungonzwa ndichimuvenga. Apa nditori nechikawadi chekuti ndichidanana newe paya ndinenge ndichitokutora maselfie, tichitorana maselfie takatorara titori kunzvimbo dzedu dzemafaro. Then ndinozoti kana zvangokwidza
apa ndinenge ndatotora mafone numbers emurume wako. Inini mukoma ndinotongotumidzira murume wako machats because handidelete machats, ndinotongoita copy and paste ndobva ndatumidzira murume wako nemascreenshot uye zvekare nemaselfie evidence yekuti iwewe haumbofi wakaramba. Kunyange uchinzi unenge uri mukadzi anenge achitondida uchindipa respect, but ndinongogumisidzira ndaita hutsinye. There was this other girl that I dated, but it was a long time ago. I think kuma 2012 2013 mukadzi iye akandiudza rimwe shoko rekuti nanhasi harisati rabuda mumwoyo mangu. Akanditi, you are a heartless psychopath. Hakusi kunzi ndiri munhu ane mari, but I live comfortable life zvekutoti vakadzi vazhinji vanotondichiva uye zvekare kana ndikatanga kufambidzana nemukadzi ndikangomuudza kuti ndoda kukuroora, vazhinji vacho vanototanga kutobata varume vavo rafu vachitofungidzira kuti pandiri ndo panenge paine future, but panenge pasitomborina future zvachose. Saka mukadzi uyo akanditi you are a heartless psychopath. Ndakasangana naye mukadzi uyu ainge aine pamuviri, ndikamuudza kuti ndainge ndichimuda nenhumbu yake. She could not even believe it kuti sure murume anga munyenga aine nhumbu yainge yatova kuma 5 months, but ndakamuudza kuti I was in love with her and I wanted to take good care of her. Ndaiti kana ari masikati zviya ndaingoorder vana Nando's, ndo makore akapinda Galitos I think muno muSouth Africa. Ndaitongoorder Galitos ndotongoiendesa kumba kwake, kana kuti ndaitongotuma driver otongoenda neGalitos yaya. Saka she thought kuti that was the definition of true love. Ndakazomutora mavideos at that time yaiva neka Nokia X2 kangu kandainge ndichishandisa, ndikamutora mavideos ndokubva ndachizotanga kutumidzira murume wacho. Ndakamutumidzira zvima short videos zvandainge ndakatora mukadzi wake, uye zvekare ndikaita screen grab mamwe machats ndikatumidzira murume wacho paWhatsApp. Ndo zvandakaita izvi. Akangonditi you are a heartless psychopath. Murume wacho akandifonera ndikamuudza kuti aiwe mukadzi wako mhani ndatoneta naye, handisisina kana basa naye, but usamuramba nekuti munhu aripo. Unfortunately akazorambwa mukadzi iyeye. Kunyangwe nhumbu yacho murume wacho ainge ava kutoiramba, akati haasi mwana wangu nekuda kwemashoko andainge ndakamuudza. So I need advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Can you say I am a psychopath? Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi vakadzi vandinodanana navo ndo zvandinovaita izvi. Saka nezvandinoita ndinganzi am I a psychopath? Inini I think kuti you are a psychopath, because izvo handifungi kuti zvinoitwa nemunhu ari normal. Hameno kuti munozvionawo sei muri yeZimbabwe kuti unodanana nemukadzi wemunhu, hanzi ndinongodanana nevakadzi vevanhu chete. Saka kana ndadanana nemukadzi wemunhu kumagumo kwazvo ndinobva ndachizoudza murume wacho and evidence inenge itoripo. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadi zvenyu ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa. I am sleeping peacefully knowing kuti I destroyed my ex-husband life. He should have never left me. Hongu ndainge ndakamutadzira, but vanhu kana matomboita chido chekugara mose maroorana, handiti munofanira kuti munge muchitaurirana kunyange pamunenge muchiona kuti apa tasangana nemabig challenges. Ndakabva kuZimbabwe ndokubva ndachizouya muSouth Africa muri mugore ra2015. Then ndikabva ndachizonyengwa nevarume vatatu mulocation mandainge ndichigara. Saka pavarume ava vari vatatu pane umwe ainge asingagari mulocation mandainge ndichigara, uyo wandakaona kuti ndiye ainge akapusa. Vamwe ava vaviri ndakaona kuti zvaikwanisa kuzoti netsei, because ndainge ndakatodzidza kubva mumarriage, first marriage yangu ndainge ndakaroorwa nemurume ainge ari mukurusa kwandiri. Saka aindicontrola achiita zvaainge achinzwa kuda neni, ndichinyimwa mari, achipa mari kumahure ake. Saka ndauya kunoku ndakazviudza kuti kuti ndige ndichizoroorwa futi nemurume anenge ari mukuru kwandiri, handidi. Zviri nani kuti ndiroorwe nemurume anenge ari mudiki kwandiri, so that I can control, uye zvekare ndinenge ndisingatombomutyi, nekuti ndo zvinoitika kana ukangowanikwa nemurume anenge ari mudiki kwauri. Zvinoti netsei kuti unge uchimupa respect, because wakamutarisa unenge uchingoona sekunge anenge atori mwana mudiki kwauri, unenge uchiona sekunge mwana waamai vako.
and it is very hard kuti unge uchizomupa respect kurespecta mwana mudiki kwauri zvinenge zviri very hard. So ndo decision yandakaita ipapo. Ava vamwe vaviri ndakaona kuti sezvo vainge vari vakuru kwandiri zvaingova zvemujolo, then I made a decision because pamba pandainge ndichigara vainge vava kupoekana neni manje because ndaitochengetwawo nevamwe gogo vangu, saka vaizviziva kuti ndiri kudanana nevarume vatatu at the same time vakandidzinga pamba pavo. I was so desperate mukoma, ndakabva ndachizongofonera uya wandati ainge akapusa uyu akazova murume wangu. Ndikati ini ndatova desperate, kana ukasauya kuzonditora ndava kutongotsvaka hangu murume anonditora ndotanga kugara naye murume iyeye ende usazochema neni. Mukoma akakwira kubva kubasa akauya akanditora akatotiza kubva kubasa, ndobva ndatanga kugara naye mulocation maainge achigara. Saka tikabva tachizotanga tanga kugara kumaplots because ndakaona kuti vanhu vazhinji vainge vava kumupa zvima-advice zvenhema because ndainge ndichipota ndichimudheerera. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungorongedza hangu bhegi ndisina kwandinenge ndichida kuenda but ndichida kungomukaurisa chete. Saka ainge ava kupiwa ma-advice nevamwewo vemulocation. Ndikati pano munhu uyu kuti ndingoramba ndakamutsikirira ndinofanira kuti ndinge ndichienda ndinogara naye somewhere else. So that was when patakazotanga kugara kumaplot. Uko mukoma ndakazotanga kudanana noumwe murume ainge ari foromani pane rimwe prazi. Ndainge ndava kusatombomuona murume wangu sekunge ainge ari murume kwandiri, saka ndakazongomubata panyaya yekuti iwe waona kundibvisira kana sendi kuti ndige ndichikurespecta unofanira kuti unge uchindibvisira mari. Akaunganidza mari tumaise price ndikaroorwa hangu kunyange ndainge ndisingadi. Pakuzoti chindizvarira mwana apa ndo pakazoti netsei, takanetsana kwenguva refu ndisingadi kumupa mwana kudzamara ndichizomutiza but handina kumutiza nekuti ndainge ndisingamudi, ndaimuda but ndainge ndichida kuti ndige ndichimborohwa nezvimhepo. Ndakatiza ndikamboenda kumusha, pandakazodzoka ndikabva ndanzwa kuti ainge ava kutogara kune rimwe location nemukadzi wake munyowani. Murungu wepaplot ipapo akangoti iwe uchingoramba uchingoshanda sezvo John atiza, iwe uchiramba uchingoshanda zvako. Saka ndainge ndisina basa naye but Mwari vanongoita kuda kwavo. Ndakazongoshamisika ndichitonzwa zvichitonzi ainge atotenga motikari atova nechibusiness chake. Ndopa ndakabva ndachizoenda kun'anga mukoma. Ndakaenda kun'anga ndaitoda kutsvaka iri n'anga yechinigeria chaiyo but ndakazobetserwa neimwe n'anga yekumalawi. Ndikaiudza kuti ndainge ndichida kuti murume uyu ange achitambudzika mukoma, anotambura zvisingaite. Saka laki rake rakabva rachizobiwa nen'anga iyaya. Laki iri rikabva rachizoiswa pandiri but takakamurirana laki racho inini nen'anga yacho iyoyo. Ndo laki randinoshandisawo. I sleep peacefully at night knowing kuti you will never become rich. Zvinorwadza kani. We can pretend munokwanisa kundijaja muchinditi you are very evil yekudi because kana wanga uri iwewe that is exactly that you are going to do. Hakuna chinhu chinorwadza sekuti ex wako obva wachizonzwa zvichinzi abudirira atotenga mabhazi. Just imagine the pain. Saka ini ndakangoti munhu asati atomboenda kureka zviri nani kuti ndimubatire achiri padhuze. Asi kana kuri kunzi akatambura akazodzoka kwandiri because mumwoyo mangu ndichiri nespace yake, ndine umwe murume wandiri kugara naye but kana akadzoka kwandiri tikataurirana tikawirirana ndinokwanisa kusunungura pandakasunga toenderera mberi neupenyu hwedu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu hanzi munokwanisa kundijaja henyu but chokwadi ndichocho chekuti even if it was you could have done the same thing. Hanzi mukana wekuti ange achizopfuma anawo but anofanira kuti ange achizopfumira pandiri. Zviriko here muri yeZimbabwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavega chitupa changu. Ndinowondawo yapano
nyaya yangu, uye zvakare ndiri kudawo kuti munge muchindipawo advice. Ndakasangana neimwe mbinga iyi ndakasangana nayo muno muHarare. Takasangana wainge uri musi weindependence. Ndakangobudawo mukomanashi ndisingatombozivi kuti ndikuda kuenda kupi. Ndakangopinda mutown kuita sekunge n'anga yacho yakatondidaidza nemushonga. So I was with my cousin sister. Ndokubva tachizongopinda hedu mune imwe supermarket ainge achida kutenga zvimagroceries zvekare nemapampa emwana wake. Saka ndopa ndakabva ndachizongoona murume uyu ainge akanditarisa. I smiled and he smiled back at me. Akabva achizouya kwandiri akanditi ndikukumbirawo mafone numbers ako. Ndikabva ndati it is okay. Ndakamupa mafone numbers angu. Then we started chatting each and every day. And what I liked about him, like there was no flirting, no dirty talk, just normal conversation about life. He was even encouraging me to go to school. Achitondifunza kuti kokosi yaungada kuzoita ndeipi. Kafara ndikabva ndati nai Mwari ko mandibvira nepi. We kept on talking. After a couple of days he said he wanted to meet me. Takasangana mutown. That was when he took me to a lodge. Ndikati zvatoendwa izvi, munhu uyu anenge ari kuda kurara neni. Tasvika lodge kuya akabva anditi how about I give you $200 a month as girlfriend allowance. Ndikati that is life changing money. Saka tikabva tachizobva kulodge tisina zvatainge taita, kwava kuenda neni kumba kwake. Anogara kuruwa murume uyu. Saka advice yandiri kuda kubva kwamuri, akanditi tanga wafunga nezvazvo, then kana kuri kunzi unenge waita decision yako, you will tell me kuti what is your decision. So far ane mari inokwana iyo kuita $100 yaakandipa. Ndakangoshandisa $20 pamari iyo yaakandipa. Saka akanditi anokwanisa kundipa mari anenge asingarari neni. Akandiratidza nyoka iyi yakaita sekunge black mamba, but payo padumbu apa pakaita green kuita kunge green mamba. Akati nyoka yangu iyi ndo inondichengetedza. Hanzi ainge achida kumbourawa because kwavo hanzi kune mweya wengozi, saka vanoita vachisundidzirana mweya wacho wengozi. Saka akazoenda akanopiwa nyoka iyo yaanoti ndo inomuchengetedza sezvo kwavo kuchifiwa too bad. Saka anoti nyoka iyi kana kuri kunzi ndikabvuma, basa rangu rinenge riri rekungoti kana akauya akanditora ndikaenda naye kumba kwake, anotora nyoka iyoyo obva azoiisa padumbu rangu, yongofamba padumbu rangu, then obva achizoitora obva achizoidzosera muhari umo mainogara. Saka ndozvaakandiudza mukomana. Like I am so desperate, but ndiri kutya kuzotouya panapa mukoma ndikutoita sekunge munhu ava kutopenga. Just imagine kungotsvaka munhu painternet wekuti unomuudza nyaya dzako when you do not even know that person. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Like I really need advice, good advice please. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu but imimi vanzvadzi kana makazvitarisa munofungidzira kuti zviri normal kuti munhu angangokupai $200 each and every month kuti munge muchizongofambwa nenyoka padumbu penyu. Do you think kuti zvinhu zvakadaro zviri normal here? Hamusi kuona kuti muri kuda kutoshandiswa paurombwa hwake murume uyu? Asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndiri kudawo advice.